So guys, when I'm murere wenyu. Murere wenyu. I'm zori murera ni jira magumbezira. Yeah, but omuka muka murere ona yakagadzira bed. Apedzo gadzira bed, vato ita zvogara pacheya murere. Plate yange yakazara guys. Murere uyu. Ndikumudza kuti usadyise, you know, urikunzwa mabayo mumbavu mandika. Ukadyisa unozotadza kufema. Imagine guys, unozoona kana wakagutisa so ukafema doyo kabayo kaikana vakati juu juu. Ndikumudza sha idyawo zvine limit. But uonai. Bvunzewo answer yandikupiwa. Ndikuimbira, allow me to enjoy myself. Allow. Okay, akazorwara ipapo tangaonetsa inini futi. Aiwa kana ndimiwo guys. Aiwa Kuku chimboteerera usha. Chimera kudya sha. No problem yako ndeke. Ndikunzoda kudya. Ndinzoda kudya means kuti ndumangu muda chikafu. But why is he such a nafsha? Because I'm going to run and go something to sell. I know that I'm going to run from wrong. I know that I'm going to run from wrong. Serious. Murera Rosie, what did you do about wrong? And so terror. In the wound, what I put here. But the angry I was a Jacquan, a cuckoo, a geese, Sasha. Jacquan, a monk. Jacquan, a geese. You see? I wow. Ni mrwere wenyu ndamutadza ine. Ndamutadza mrwere wenyu. Aha, kuti asiyana naro. Ndijeni. Andova. Akuramba ichaura shitika. Okay. Ndanyarirewa chikondina nekutaura ndakanyara inichidyo chitaura. Aiwa Kuku zvakwana mwangu. Chichidye chechokupedzisira. Kwasira vanhu pedzi. Aiwa, izvozvo urikudya izvozvo Kuku. Chingopedzisa justika uika sara aka. Zvitofara. Because Nyanya sha. Kana sha. Hey guys, ndatona kuti hazvingambobude. Ndamuchorera plate because akana. Murwere anotoziva zvaanoita ndokudzo kuti sha, ita kuti ndinangirike nako zvindiro murwere. Otomudzo kuti unozodai sha unzi murwere. Ah, kana ndimiwo. Mambo na murwere anototaura kuti ndirikurwara. Enda nditsurike because ndiri murwere kuzoti murwere aterere. Kana ndimiwo chisha kadaro ichocho. Zvevarwere vanoziva zvavanoita. Apedza ka? Chirara. Good boy. Kumboiteko. Vapone chikamera chako. Ini ndakamba kudzisira imwe zvema kamera. Vapone ududa kuti asine video. Ah ah. Ndakutora kuposta chandiratidza vanhu kuti murwere anoshusha. Murwere anoshusha tere. Ndasiya vanhu kuti achandareka kutera. Okay. Chiro. Imosha rokudzisa kuti kamera ndasiya. Chindipa kamera. Yamana. Ukuita nezvei? Aiwa.